seWhitney Chivhayo vadoneta $1 million nhasi kuZCC Mbungo Stars ikoko kune Easter conference iri kuitika. Dumela bakulu the Nyame Tijan is back kunge musana. Munozviziva kuti inini ndinouya pano nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha, nyaya dzinenge dzakamirirwa nevanhu vese. Ndokubasa kwedu ikoko kwokuti tobva tangodzifambira touya nadzo toonesana. Right, panapa nyaya iri kuitika yekudonetwa kwe$1 million yaitwa nemukomana seWhitney Chivhayo kuchechi. Zvinova zvinhu zvashamisa vanhu vakawanda kuti $1 million yadonetwa yacho ndei. $1 million because tikada kutarisa panguva yese zvinhu zvakaitika zvese kuchechi yake iye yaanopinda yake akambotengera vanhu maakwa chichichi and stuff. Aiti program yemaakwa yaari kuita ikoko yekutengera vanhu mota. Nditi izvo zvinoshata, nditi chechi yake yanopinda ndobva tangotengera futi vanhu achiti iwo unosapota ZANU-PF unoita sei. Tikatarisa mabenzi akangotengwa chete yakangosvika kunana 1.3 million ikoko USD yakangotengerwa maartists emabenzi. Tisingaverengewo maakwa aizongopuwawo vamwewo kuti anenge angofarirwawo vangonzi chibva mpaka akwa chibva mamudai so tisingaverenge imwe cash yekuti inenge yakabudiswa. Why apa azodoneta manje nhasi $1 million USD kuZCC? Imari iyoyo ndio mari yavhundutswa kuti imari yei, because mukomana apinde ZCC ndo chokwadi. But inini pandatarisa nyaya iyi ndaona kuti uchaona kuti President Emmerson Mnangagwa vanofarira chechi yeZCC. Handisi kuti zvangu ndoye vanopinda no, but ndikuti vanoifarira chechi iyo. Ukatarisa nguva zhinji magatherings ukada kutresa, even ukanyatsotresa paindaneti ipapo uchaona kuti kubva kumashure vaingoenda vachinoatenda maservices ayaya vachinopinda vachiita sei. So apa pavaenda ikoko mukomana ndobva angoteerawo uzazitazongona mukomana ako hatiziedi kuti kana kuti anga akazvironga kana kuti vanga varongana kuti iwe chienda unovapa million iri kana kuti no. Handisi ipapo hatina chokwadi chekuti chachaitika, but mukomana ndiye azongobudisa million muhomwe make akavapa, kana kuti kwakukavhira kuda kufadza mukuru. Since aenda nemukuru akati mukuru manje havangazongobve vasina kusiya something, vangazongoenda vari empty handed here. Chiregedza ndidonate chi inini $1 million ndizongonzi chi mukuru akarongeka zvake zvaanongotaura achiti ED delivers chichi zvezve ndo zvaanenge achingoita. But inini in return manje ndochiri kundinetsa kuti mukomana anenge achida kuzowana chii. Ndo nyaya hombe iri kunetsa pano kuti mukomana mari yese yaari kudoneta anogona kunge zvake, because tikada kunyatsobhilivisana panapa tinonyatsotaurana kuti mari ikai anogona kunge aritongopuwawo mari yaari kutambiswa front. But pamwe pacho uchaona kuti but kana ndiye egere kana zviri zvekunzi munhu apuwe mari akawandirwa ka dai zvinhu izvozvo zvakaitika kuna vanhu vakaita sana Java. Vanhu kuti vanga vari pafront kana Java vaigona kupuwawo mari nerimwewo side manje achiti Java chidonetawo izvi iwo chidonetawo izvi muzviona. But iyi mari inoratidza kuti tenge yemuhomwe make. Tirikuzviziva kuti 33 million akapiwa kuZesa kwekwe kwanga ahwina dhiri rake. 33 million tikuiziva iyo yakahwina yekuZesa tikuiziva. But 1 million kungoti oyi zvenyu kuti maita sei chikonzero hatina kuchinzwa chivapirwa million. Because ari kunzi kubva kumashure mukomana anomboya achimbobatsira achiita sei ari kuvabatsira nekuti vanosapota nemukuru. Ende iwe unofunga kuti pachechi yakadaro ipapo ndo chimwe chinhu manje chaakuda kuti vhiringidza pana. Iwe unofunga kuti chechi yakaita sei iyoyo seZCC unofungidzira here kuti pane munhu umwe kuti achanovhotera imwe political party kana kuti achazoti chamisa awega ndichinovhotera chamisa? Because doctrine ringira kutongogadzirwa imomo kunzi munomu tinovhotera ZANU-PF zvotopera zvakadaro. Remember pane imwe chechi so yekuti vanoti kana vachisumudza maoko vasida kuitaura zita chechiyo, but zvakashata zvanoita izvo. Kana vachisumudza maoko panga pari kuparidzwa anosumudza maoko ake akadai so haatokwanisa kusumudza maoko akadai zvazvisingaite, because madhezi acho pavaizviita madhezi ndo paipisa chinja. Saka vanzi ukasumudza maoko akadai so watoita sei usapota chinja. Vaiti kana ari kusumudza maoko anosumudza akadai so kutoratidza kuti ndiri munhu wechibhakera. Hazvina kushata kana iriyo choice, but kana chechi manje yakuda ndoona kuti chechi inenge izoneka kudzvanyirira vanhu inenge ichizoita, because iyo chechi yakukusumudzisa chibhakera. Kana usiri kuda uchingosumudza maoko zvingovawo normal kuti ndiri pano ndini handione kana chakashata, because maoko ndaakwa haisi kusumudza maoko kudai so haisi political party, hapana zvakadaro. But ukazonowa kudai so manje hanzi because ukasumudza wakadai so uri kusapota imwe political party saka zviri nanogara kudai so panenge patone nyaya ipapo. But muri eZimbabwe tell me what you think. Muri kuona se nyaya ye$1 million yekudhashwa kuri kuitwa mari vakomana mari idzi guys dai dziri kutomboendeswa kana kuchipata. Ndosaka sometimes pepe wakazoona kuti but Java apera zvake Java since tiri panguva yeChivhayo, asi Java anoratanga ane musoro kudarika Chivhayo, because Java akarangarira vanhu vekuchitungisa hospital paanomadonetera maambulance vavapa mawheelchair nemibhedha chinchi zvakanzi anenge ane musoro than munhu ari kungopa vanhu zvimota nekuningira. Ameno tichamboona pamwe inogona kunge kwakune maneeds masvino anga ariko kuchechi ikoko, but $1 million aiwa